mapicha. Makatora mukomereki kaidzi. Mereki. Komereki Tina shuwa pamba pano. Ndochichi. Toni. Iwe ndini ero. Ima musiku zvonoti ndini. Ndizini. Kufanana hembe dzinongofanana idzi. Makuda kundigumbura manje mazvinzwa. Ndinoenda kwamereki kunoitekwe ndiri munhu anonamata ini. Saka ingona yari kubuda wani mapicture. Iwe handiziri ifotogrid. Hamusiri makatobata bhodhoro watarisa. Iwe vanhu vanongangogrida iwe. Ufunga kuti ndosaka ndichirambidza makamera muchechi kuti vanhu vasatitore mapicture. Pamwe ndakatotorwa nditori muchechi ndakatobata maiki ndichiparidza. Munobva atochinja maiki ototisa bhodhoro redoro. Ifotogrid. Saka muri kundozoti photogrid ndo inochinjisa maiki nedoro nebhodhoro redoro. Ifotogrid iwe paunomboisa mapicture paphotogrid uchisati anatswa uchisana mama vari kumusha vanenge vari pana. Vanenge vakatorerwa. Kutorerwa picture remunhu vakatorerwa. Technology photogrid handizini. Technology yechi. Baby musade kundijairira mazvinzwa. Ine dzese mune video ndasendzwa izvo. Video. Muchitamba kunana baby. I video grid futi. Video grid. Saka kutandita chiko inini pana. Handizirini. Chinonzi video grid. Iwe ndiri munhu anonamata ndiende kunoendwa kwese iko. Saka unofunga kuti mavideos atinoona paTV vanhu vanenge vari kwavari ikoko. Grid. Iwe ufunga kuti kana nabaTencent ufunga kuti vari kuSouth. Saka mutori baba Tencent vari munomu. Nai. Ndezvo technology video grid. Ndezvo photogrid zvakangofanana izvo. Nai. Baba wakuda zvinoita. Aiwa kana ndinotonobvunza shamwari yangu chete. Hapana. Ndinonyatsoibvunza nezvo. Hapana chaunobvunza. Nai. Ndezvo photogrid.